panguwa yakaomayo upenyu, pazvakaoma mukati mekurarama. Tiri kurarama apo misodzi ndonhaka yedu. Tiri kurarama apo upenyu hwagwamba, upenyu hwaoma. Muimbi nomunamata anotiye, musandipfuure otenzi. Kana marangarira nherera dzokwedu, kana marangarira chirikadzi dzokwedu, neni musandisiyawo. Tenzi ndiwirewo urombo, kana mandiwirawo urombo, ndirangarire iwo. Kana modaidza vamwe, overengwa pakati pavatsvene. Kana modaidza vamwe, overengwa pane vane chipiriso chinonhuhwira. Tenzi musandisiyewo. Tarai upenyu wakuruzwa, waipa, wosemesa, ndotsvaka kuira mukati meruoko rwenyu. Tarai pane mabvi angu, tarai urombo hwangu, tarai utera hwangu. Ndimi Mwari hakuna mumwe. Muimbi anotiye, ndimi moga hakuchina mumwe. Inzwaiwo ndochema. Daiwo misodzi yangu ingawira mukati meruoko rwenyu. Paugere ipapo ukuipa kwaupenyu. Taura naMwari wakudenga, mudze dai misodzi yangu ingawira mukati mechanza chenyu. Nokuti ruoko rwenyu haruvhinzi, haruna angadonhera pasi. Mwari akuhwire urombo sezvaachandihwirawo urombo. Mwari akurangarire, arangarire mhuri yako, arangarire vana vako, arangarire murume wako, arangarire mukwasha wako, arangarire nemuroora wako, chero nevazukuru vako. Zvinochemedza nenziyo dzeusiku, hope dzaramba. Mwari ngaakubatsire, Mwari akuitire kunaka kwake. Inguva yekumutsvaka, inguva yekumunzwa. Zviunganidze mutsoka dzake. Newe neni ngaridzore uso hwedu tinamate. Mwari wekudenga, Ishe anoera, imi makava navo zuro, makanzwa Hana pakuchema kwake, mukanzwa chirikadze paJopa. Ndimi Mwari watinodaidza pazuva ranhasi. Imi Mwari makateera tsvimbo yaMozisi pagungwa. Ndimi Mwari akanzwa Pita mukati mejere. Imi Mwari makaona Dhanieri mukati megomba reshumba. Ndimi Mwari makaona Pauro naSirasi mukati metorongo. Inzwaiwo tochema, tigwizimbe mukati meropa, tinyikidzwe mukati meropa. Ropa rinonatsa, ropa rinochenura. Kana matichenura, isaiwo upenyu maoko, isaiwo zvokudya patafura, isaiwo kudziya kwomuviri. Tihwirei urombo, tigamuchirei, towira muruoko rwenyu, ruoko ruzere nyasha, muzita raJesu rinorapa, rinonyaradza. Amen. Musandipfuure. Musandipfuure.